Ko why wanga why Handitomboiti izvo bamucha, please, ndokumbira unditrust chema. Handitomboiti izvozvo, shuwa, chokwadi zvako. Handiti unozoti bamucha ndiwo murume wangu wandoziva muupenyu hwangu. Eh, makasi muri kudanana? Ndozvandiri kutaura izvo. Mawedzi aingondiudza, aingondidrive crazy, but zvototadza kundiziva. Chero ukatoisa mameseji angu, ndangomudza kuti uri kundiconfuse, handichaziva manje. Waidi kumublock paukamuisa pastatus apo, unozati manga makudanana? Atasati akudanana pandingamuisa pastatus apo. Makazotanga kudanana rini? Handichaziva, but ndakangomuisa pastatus chete akati. Makazotanga kudanana rini? Handichazivi madate acho pamunyaya zvako. Pandikangoti ndofunga ndo mameseji anengoti ndangoti ndikamudza kuti "I love you, I love you," mangwana ndodzoka ndoti, "Ah, no, no, hazviite, ngatisiyane nazvo chichi, ngatisiyane nazvo chichi." Ndodzoka ndomudaro mangwana. Asi waitombomuda? Ndozvandiri kukudza pamuchati, aiti kana akandiudza mashoko aanenge andiudza, ndidi Womuda? Zvanenge achitaura ndingonzwa kuzifeela, nditi zvanenge achindiudza. Saka ndobva ndangoti, ndobva ndangofeela ndisenge mwana mudiki ka, ndobva ndangoti alright, ndobva ndangoti, "I love you too." Then ndobva ndangosiyana nazvo. Ndozvinhu hakusi kuti kana unanzi ndinomuda zvokuti ndikaona naye ndingarare naye. Unombo, alright, so kana zvichikudrive crazy, why wakanotaura naye mashoko aiwayo? Ah, baba munesha zvako, ndoda kuudza chokwadi, ini handisi munhu uyaenda zvinhu zvakadaro. Asi muri kuzviita kapi? Zvokuti ndingori mumba zvangu ndiri ndega, ndindakangovara. Waidi kunditaura hako neni nyaya dzamaitaura? Iwo haudzitauri, handiti haundiudzi nyaya dzacho. Hatisi tauri handisi kuudzi kuti "I love you" chichi. Unondiudza zvako kapa. So inini zvangu hazvikupi mafeeling? Zvinondipa mafeeling panguva anenge uchizvitaura ka, zvinondipa mafeeling. Kana uchinzwa mafeeling, unodi undiudze inini, totaura nyaya dzacho than kuti utaure neuyu wauri kuda naye. Saka tava tatuka. Ndinoku maimune, dai uchiziva zviri mumwe. Ndokumbirawo kani kuti undipewo chance daiwe. Maimune. Ndokumbirawo chemba mune choti ungondipawo chance yekuti ndimuudze kuti please siyana neni, handimbodi kana ndotaura neni, please. Kasi ani ndo zvanga muchiita taura kuti hamuna kutaura kuti ndichakutuka? Mina ndingomuudza kani, please baba. Aiwa, Muneche hauna kundiudza ndomufonera here? kani, ndomufonera. Rega ndipe foni yangu ndikwatira, ndimufonere. Ndipe foni yangu ndimufonere, please baba muneche, ndokumbirawo zvako. Handimbomudi munhu zvako, asi ngozvamene musiuzati tichangoitikawo pandiri. Handizivi ndisatani pamunenge zvako angada kungopinda, akaona takuda kufara, satani ungoda kungopinda kuti adisturbe zvinhu zvedu zvatei chingoda kungoita. Please, ndokumbirawo ndipewo first chance, second chance, please pamunenge. Handimbofi ndakazvidzokorora futi, ndinokunyepera zvako. Ndiye wekutanga here? Ndiye wekutanga, ndiye ega pe munhu wachete. Asi manga mapromisana kuti ticharega kuti manga makapromisana kuti ya Kuti nyaya pakuuya kwangu. Anga achitotaura iye anga handiti wakataura naye, saka aiti murume wako ari kuzi, ah, murume wako ari kutaura neni, but handina sure kuti ari kuzviziva ka. Ari kungofungidzira. Ndobva mati makaplana kuti nekuuya kwangu makaplana kuti Akati zvononi kana uchida kutaura kana maybe anogona kutora foni utanga kutaura naita senge ndiwe Aiwa, usataura izvo, taura. Ndozvandiri kuti Ndikuziva akati zvamakataura. Zvoni unondituka kana unogona kutondituka, kana akataura unogona kundituka. Bamucha, please, ndokumbira ushema, handimbofi ndakazviita zvinhu zvakwauri. Ndokuda bamunechacho, unozviziva wani. Dai ari munhu wekuti ndarara naye bamucha, wegona kutadza kundipa chance yekuti wararire chii nemumwe murume? Asi ndo ndichaziva sei kuti apa hauna mburara nemunhu? Bamunecha, handina wari plus bamucha problem wagara unditrust ingori kuna tombo ndozvaingondiita futi. Kasi handizvo here zvamuri kuita? Handikudanana here? Saka ndokutrusta sei? Muri kudanana? Andingogara usingatitrust nakare. Saka ndozvaita kuti mudanane? Hazvisiri zvazvachingoti kudanana mumwoyo mangu chemahamba muche, but ungoti mashoko aingondiudza ndi waingonda ndivhiringidzike panguva iyoyo chete. Handimudi pamuchasinza, handambobvira ndarara nemumwe murume kunze kwako, saka ndokumbirawo chemuti ndisataure naye zvachose zvangu, musatomboonani. Ah, kasi handi ndozvamakataura? Ndokumbirawo. Hauna muna kubvumirana kuti uchachema? Pamune nyasha kati, saka ndiri kutambisa nguva yangu ndosingakwanisi chirega hangu ndipo chance yacho. Ah, kasi makabvumirana ka? Ndosingakwanisi ndipo chance chirega kwazvine basa ndingago.